Chiwenga forced not to talk about corruption azvipere mushe panguva ino parunyatsoonekwa kunzi the only vocal voice rikuonekwa panguva ino rikutaura aiwa mashoko ekustopa zvigananda aiwa muthe ruling party ZANU-PF ndivp Constantino Chiwenga and panguva inoi vp Constantino Chiwenga vari under mathreats panguva ino vari kuseva mathreats ekunzi aiwa zvavari kuita izvi ngavastope ngavamire kutaura pamusoro pecorruption otherwise aiwa vp Constantino Chiwenga aiwa ma-attacks will be plotted on him. Sandapinda mashoko atinoona kuti even Bomushogeza aka-include these words muhis address last night. Uri subscribe or like on the bell kuti muda panapa Bomushogeza anonyora chiti only those still alive in the government is General Chiwenga, Valerius Vanda and others. But what shocks us is Chiwenga and all the work he does. What shocks me is ED has decided to identify self with the comrades he was within the war. ED wants to unite with the Rigananda, the thieves. Chiwenga is now being told not to talk about corruption. What troubles me is ED, where is your comradeship? No one is oblivious that for him to stand, he was carried on the wings of the comrades. When he had become a refugee, he was told, come back and rule the country. Mugabe told Chiwenga, this person called ED, you don't know him. I am comfortable to leave the country in your hands instead of him. But Chiwenga said, let ED rule. You know well that what ED did to those who put him in power. What troubles me is where is his comradeship? I ask him, surely you have decided to unite with the sellouts, the Riganandas. You are deserting the people you were within the war, including the povo. Mashoko anobuda panguva ino arikutaurwa naBomushogeza anoyataura mashoko anganga anobata-bata kana mashoko echokwadi. Panapa according to Bomushogeza ataura mashoko achiti aiwa the generals panguva ino vari kunyatsokuonekwa kunzi they are being captured. And panguva ino vp Constantino Chiwenga vachisara vari the only vocal voice iri kuuya panguva ino ichitandanisa zvigananda. Kuri kuonekwa kunzi aiwa is being attacked. Kunyange zvake Chiwenga akatomborescuwa aiwa the president munoiziva now iye haidi kuramba tingotaura ye muna 2017. But panguva ino kuchionekwa kunzi these people vamuri kuona vari muthe ruling party ZANU-PF vari kuonekwa kunzi vari kuuya vachita zvecorruption makanga vatonzi ngavarove rodhi varove pasi. But panguva inoi toona they were helped these generals. But panguva ino these generals vakuuya vachiva attacked. They are now being seen as vanhu vasina basa, vanhu vasina kana value. Butidzai mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi. Wapinda comment section medu mafungiro enyu, so subscribe or like, tinoona the bell icon.